da Yes, sir. Chokwadi. Ndikaipasha batwa nemota. Mwarari basi. Inini nyaya yangu nyingine yakanaka ngemigani kana kuti rodhi yakavharwa yakavharwa naDavid Vaison Kubunga. Rodhi inoenda pamba pangu ichipfuurira kuenda kuDodoma. Saka rodhi iyi iri muno man's land, asi David wakavhara aiti mumunda make. Saka ndipo pane dambudziko rangu. Ndienda kwaShe kudzindiko, wakadaidza kuyeni ada kuedza kuda kutibatsira, zvikakundikana. Akazouya pamunda ipapo pane rodhi ipapo, akawedza kuda kugadziridza, asi shoko rake rekugadziridza ini harina kundigutsa, ngekuti wakati zvakaita waya iyi ngazvigare zvakadaro. Ini ndine ndinofanira kugadzira rodhi inoenda kumba kwangu. Ofishi pekugadzira rodhi hapana, uku kune bani, uku kune bani. Kana ndoda zvekuti kugadzira rodhi yaifanira kunge iri kuzopfuura pamwe nemumaminda me1. Uku ndiyogadzira a sort of a bridge kana kuti flyover ndizogona kusvika kumba kwangu. Saka hazvina kundigutsa. Ndibva ndaenda kwamambo Mutasa. Apa takatongwa ndishe mudzindiko ndandine mawitness angu akakwana, asi Vaison mawitness ake aindimuziva akanga ari kumaovheti aitisikagari nawo. Right, kwamambo Mutasa tasvika ikoko, Vaison vakati inini handina kuuya newitness, uyu ndiri kuona ine mawitness. Saka inda kanguzi uya kuno nditi ndiuye naShe, zvikanzi aiwa ngouya iwe, zvikanzi ndimambo no zvakanaka takupa imwe zuva iwe uye newitness yako. Saka ndechipiri kwamambo Mutasa wakauya newitness yake Ishe Mudzindiko, akawitnessa matongere akaita nyaya iyoyi. Aiwa nemashoko aya akataura Ishe uyu asina kundigutsa, aya akanzi namambo hazvitauri kumunhu. Saka zvadaro mambo wakabvunza Ishe Mudzindiko kuti tsungo ndeyako here? Akati hongu, chienda unogadzirise. Tabva pamambo Mudzindiko haane chaakaita, wabva agara. Ndomubvunza iwe wamira ngei? Hazvina statement. Endoye dare rake harina judgment, hapana chandakaona chinyorwa chakabva kuna Ishe wangu Mudzindiko. Ndipe zvinyorwa hana. Tabvapo takazofunga kuti no, ndaenda kuna Kwamutare provincial DA, akati enda kukanzuro. Ndaenda kukanzuro, vakanzuro vakautuma munhu wavo engineer, enda unotarise. Engineer vaona kuti panotoda flyover ndokuti munhu yafungi hapatoiti. Wabva wagarawo ndoita follow up again kukanzuro, vakazouya nyaya iyo wakataurapo iyo haindibatsiri.
Yes. Saka rumira kale kuchitoro zvakaitika 2020 neienda pashi kuenda pamama akarai pari zvino izvi ishe unoyu mukutaura kwake kwandiri last year wakati ndakabva kwashe kwamambo ndakanzi iwe enda unogadzirise nyaya iyi ugone kubvisa waya udzorere vanhu avo muvhileji mavo mubhuku mavo nekuti inini pari zvino izvi ishe unozviziva kuti unyanasabu hatondikonzidhi sabu wacho haandikonzidhi zvese zvinoitwa muvhileji no handisikuda kupiwa mari nesabhuku ndoda kutaura chikonzero inini teererai chikonzero kuti inini munzwe chikonzero ndamira dzikamai chaiko chaiko dzikamai chaiko izvo zvizvo munoita mubhedhu mukwenu nemukadzi wenyu yes kana mauya panapa itai zvepanapa zvamunoita naishe muvhindiro nasabhuku ndezvimwe panapa zvakusiyanei kuteerera kwatizvo hadi kuteerera kuti kupusa saisi kuda nyaya yenyu chete mungoti panyaya yenyu mamiriro yakaita ichitokubatsirai saka nyaya yangu inini kufunga ndataura musoro wenyaya kuti irodi inoenda pamba pangu yaane more than 200 years iripo izovharwa asi iri muchina ndo nyaya yangu David Dyson.
Kamera pamberi pedera mabunda. Isso não é trabalho. Tem que chegar para mim. Para de bater. Katirege kutaura chokwadi, tirege kunyepa, isitanzi musanyeka. Munhu akataura nyaya flyover ari unyepa. Munhu akataura kuti ndati akataura nyaya flyover ari unyepa. Akaenda kwese kuri kutenderwa handiyo nyaya yatafambira. Ini ndakafonerwa zuya handirambi pese panongondosvika anongondisungisa ndiko handiti isisu dunhu redu tiri wairi tagara tibvunzwa ishe wakabvunza muri kukanira nachainere 0 handiti hapana hatisi kukanira nachainere basi chainero chimukana chepakati pedunhu umwe kwete handiwo zvakaita dunhu redu. Dunhu redu rakabvira kuganwa ngeshombure. Uri kuzasi une property yake nerendi yake, ari kumusoro ane rendi yake. Kana isho unondipupurira, kana wekanzuro vanondipupurira. Rodi yamurutaura irodi iri kupinda ngemumunda mangu nekuti nasino hangu mari yekufenza chinotanga munda. Rodi iri kupinda ngemumunda mangu ini ndakashayawo mari asi mukomongo wagona kuona mari uku kune goronga handiti saka ini ndakaofenza ndiguma padhuza mukomongo aibva wabatana negoronga nandibata makore ekare airima ini ndisino hangu mari pandakazofungawo kufenzawo inini ndo pakabvunza pakapinda namusi ndakafenzawo kuendawo kuwaya yake kwayakaguma nguva yakaendesa waya mukomongo kakanga ari munhu anoda kukasika asingadi zvokurwaba andani akabva azoonda kufanira kuitawo rodi yavo nokuti muningina akazofenzawo akagumawo ndichashaiopenda irodi tikatuti rodi haisi rodi ba asi kukanzuru wakataurira kanzuru kuti muningina wangu wakavhara community road kanzuru akava iri kumhanya isikaivhara handi community road handimona chirodiwo chirindoenda saka kanzuru yakauya ibva yati pakati takaenda kwasho ishabva atonga toenda kwamambo mambo aibva atonga iye aizoenda kwese kwautaro kanzuru yakauya kairi ibva yatonga ibva yati aiwazvo chiregera rodi yako iri kupinda memumunda memunin'ina uri kukata munda wemunin'ina saka vechigadzirawo yako rodi ngeuku kanzuro yakapedzisira yakati wakuru wacho wakazonzi ngawauya wakauya wakati chiendeke kumusoro kwomba dzemunin'ina uku ubva wadzika ngekuseri bvaenda kumba kwako ndo zvakatonga pano usapinde mumunda memunhu kana iwewe waona kuti zvakunetsa usasaswera uri mhangara mesebomo chienda kukoti isusu wekanzuro zvatanyora panapa mupepa iyi ndo zvatichaverenga mukoti wanzwa akati ehundi nune ndinoshambuska kuona ndiri ufoni wanzi urudikana kwamambo kune nyaya yerodi yerodi yachakadini mukasvika ipapo munoshaya zuva kuti shwachi chiri kutaurika pana nzvimbo dzekugadzira mugwagwa dziripo mukoma wangu hadi kugadzira mugwagwa kana rodhi yari kudaro shandisa ngedzangu nikugadzira nekamugweji kangu haagadziri rodhi kana kandoana ndikugadzira rodhi unopfuura kana kawana ndagadzira rodhi ndaisa madhireni wobhasuka chikweshikare chine mavhiri esimbi kubhakiwa handitauri hangu bani wonyarara hangu asi kana kusungiswa kwesoko ndofunga kana kakake chi48 kusungiswa kwesoko ngonondisungisa kwese aimbopiwa nemapisi odha aidini ungondoramba akanondisungisa iyo zvizvi zvinoitika akaona kuti kwapinda mambo mutsva
ndaunzwa pamambo akaona kuti papinda ishe mutsva ndapa ishe akaona kuti kwana DA Munyuwani ndapa DA hadzipiri nyaya zvati akazwa kuti kwana Major Street Munyuwani kwa Major Street ndakudzara ndarikanga ningosenza nora ningosungizwa kukoti yakawakwa mazuva ano paya ndakuti iziva naisikatongo izi ndakutosungiswa ndasungiswa akandozwa kuti papinda mambo mutu papinda mutsva chete anozva kuti hasi kuzuva nyaya dzedu ogaenda woni mangai saka andamukarati yakamira sei nyaya changamire pekutanga pandakanzi ndibate basa reushenyu mushure mekunga ishanga ari kuafa. First court yandakatanga kuita nevanhu ava ndakapiwa ripoti yekuti havasi kugarisana zvakanaka. Ndakaramba handisi kuda musumo kana mari yenyu kana chii chenyu. Uyai semhuri yekwakudumba yaAlbert neyaDavid tikawagarisa pasi sedare rekwamudzindi pasina chawabvisa kana sendi tichida kuwayananisa wari waira aibva yangobuda ari makakatano havana kugarisana zvakanaka. Tikati no ngatitume mupurisa anoita inspection kuti kwakamira sei. Tikanzi mupurisa aibva paripoti yekuti hakunomira zvakanaka parunzi pacho pane nzira pacho hapana nzira apa parunzi pagadzirwa nzira uyu hapana nzira apa. Kati toda kuenda ikoko tinoone zvakamira sei. Tichibva taenda takaenda takanyatsokuruu takawanda vanatete wazukuru nevamwe machinda ekwamudzini kuti tichienda kunoona kuti zvakamira sei pakudumba ipapo. Shuwa tasvika wakumba wanga ino wake wanga ino wavo tagara tichibva taenda kutombudzireni kwanga kutorwa kwacho kese tibva tatarisa. Saka nyaya iripo ndeyekuti chokwadi decision yatakapa sesaona mudzindiko yekuti uyu takapa decision yekuti umwe neumwe ngaagare kwake nekuti hamusi kugarisana zvakanaka. Wabva kwanzi todoti rodhi itenderere nekumusoro kuitira kuti uyu arege kupinda nemuyadhini umwe nekuti hamusi kugarisana zvakadini zvakanaka. Saka tiri kuona kuti uyu unenge wakabva azonyanya kuomeserwa uyu taakuivhareta idi izvozvi pari zvine zvisangamiri hazvina kumira zvakanaka pamagarisirano yavari kuita. Kana kanzuru yacho payakati hayo tenderera nekugomo because yadhi yacho wakamira wakati uri kumusoro uri kuzasi. Uyu wakabva ateedzera fenzi yakafenzwa nemukoma asi mukoma paanga akafenza haana kufenza achibhuroka uyubo. Uyu paakazofenzawo manje wakabva afenza rodhi nenzira because uyu une tractor chihombe chetractor chiri muyadhi make uyu une chirori urikuona. Saka uyu netractor yake waipfuura nepaya pasati pafenzwa ndo paipfuura enda kuyadhi kwake. Saka uyu paakazopfuura netractor yakabvaisa uku yaibvaisa waya haikudi akutaura kuti haitokudi batractor irimo yakavharira ndikuona. Saka manje zvawakazokangarisa ndezvokuti pawakadaidza wana kanzura kwakanzuru kwaurutaura kwawakaenda inaononitaurira pawakazoisi zvakaita zvimwe zvese wakaita ndisingazivi changamira wakandidarikira. Asi chandiri kugumbukawo pana Albert patakauya chakazoita kuti nyaya yake iregere kunyatsotora value kuti tikwanise kubatsira nekuakurusha babawo kuti baba tokumbira kuti mutsunhure mwoyo mabva mazovharira mukoma nzira sei kuti tibva tanyarara because iye anga akutozvitonga wakati iwo hausi isheba iwe padare wakati hausi isheba iwe akati futi uyu iwo hausi sabhukuba iwe wakashora dare tibva tanyarara sakanokana mhazi kuti atisheba kana zvakadaro zvakashata wadii zvaonda hakusi nyaya yako ino yakanzi gadzisei namambo mutasa wadii kudzoka kwamambo muugadziriswe pane kuti murambe makaita mamiriro akaita zvinhu izvo kana wati ini handisi isheba wadii kudzoka kwamambo wogadziriswe nyaya yako imire zvakadini zvakanaka. Saka chisiri kunyatsondifadza ndezvokuti baba kudumba kushuwa une problem asi ndokufunga matomunzwa kutaura egapa achitaura kuti uyu kutaura ishe ataura egapa ataura language yekushora isiri yakanaka of which shuwa munhu une problem asi ndinomubatsira sei manje kana ndobva ndamira hangu kusaidi. Saka ngaatsvage ofisi yakanaka inogona kumubatsira inini handigoni kumudini kumubatsira vanamira because wakaenda kukanzuru ikatopa verdict yacho anombodudza kuti ndakapiwa kanzuru neverdict yatobva kuna baba muzara banuka
kuti kwakaenda nekukanzuro kune nevhedictive ini handisi kuziva ini asi ndiri kuzitonga nyaya nozitongeswa nyaya kukaiswa bhora resimbi oshandisa zita rangu zvisiri izvoba pandakanganisa nepandamutadzira saishe ndobva ndashaziva kuti ndebaba ini ndiri kuedza kuwayananisa kuti wagare zvakanaka ndaakupiwa mhosva of course shuwa kuvharirwa rodhi wakavharirwa wakauya kumba kwangu awa ndofunga machinda matatu arapa wakauya kumba kwangu watumwa neuyu naAlbert wachida kubvunza nenyaya iyi ndikati nyaya chaichaendepo wachiti tinoda samoni rawakatisunga naro iwe mudzindiko tipe samoni rako ndikati muri kuda samoni rekudare kwamudzindiko randakasunga inaro maane koti here kwakudumbu uye futi dare rekoti yangu samoni rekoti yangu ngerekoti yangu harisi reni kana uri kuda tsamba pana bai kuti nyaya yenyu itongo kwamutasa ndigona kupai tsamba because ndoti mugare zvakanaka muda tsamba here kuti muda samoni awakazoda toda tsamba havana kubvisa chinhu changamiri havana mari yaukanaye kana nemusumo wekuti tiri kutaura nemuchangamiri handina kubvunza mari handina kubvunza chinhu wakangotaura chimbisa havana kumbotaura chinhu kwasvikamba pangwa havana kana sende rakabvisa rekuti tida kutaura nachangamiri ba havana ukanitauya kuzotaura newe iwe wachindinongedza kumeso kwangu inini pamba pangu handina kuwatuka handina kuwaita sei asi ndakawabatsira ndikati ndiri kutoti mugarisane zvakanaka asi ndakupai tsamba iyi ndakawapa tsamba ndikavanyorera mushure maizvozvo baba kudubai bhandifonera iwewo wanyima wani wangu inonzi chi samoni uchandipa samoni iyoyo uchandipa uchatongwa nekuti waramba nesamoni kuti undipe samoni yaunofanira wakandipa ndikati kana maane dare kwakudumba ndigona kukupai samoni because mimi maane dare but asi dare rekwamuzindiko hari kupi samoni rekwamuzindiko ba kana maane dare renyu mukuitawo masamoni ekwakudumba endei kunext phase tonzwa kuti nyaya yenyu inotongwa sei ndo mandaranda saka handisi kuziva dambudziko rake riri papi shuwa dambudziko rerodhi riri kuchangamira parudzi pacho agadzire rodhi atendere ndokumbira vakakudumba musunungure mwoyo wenyu kuti munhu aonewo kupfuura netraki ndo chikumbiro vezi chaanoda kuita asi wakashora dare ramudzindiko dambudziko rerodhi riripo asi matauriro ayevari kuita changamire haana kunaka akashata kokanzura yakapinda sei yakasvika indisingazivi ati kanzura yakapinda sei because kanzura haitongi communal imbogadzirisa avabva vadzoka futi kukanzuro kwacho kubva kwazounzwa wakuru wacho wekanzuro wabva watenderera nzvimbo dzacho dzese nekuona kuti pane panoita kuita rodheni ndobva wati pane nzvimbo mbiri kanzuro yakapinda papi ndiani wakadaidza kanzuro saka ndati ndiwo mukoma handini kanzo haitongi communal area kanzo inoperera kumabusiness tenzo kumacommercial tenzo kune maresidential nematownship akadeclarewa kuti mabroad point machi ndo munotongwa nekanzo area but nzvimbo iri mucommunal iri muruzevha mukatonga kanzo haitongizvo une madzishi ariko wakadaidza kanzuro ndiyo ndokuda kunakadaidza kanzo apindure kuti kanzo ivi nyakuka mutaura nenyaya yerodhi yamutaura yakazofenzwa kati it means it's not an official road saka kanzo yaiuingi izvozvo kanzo yakauya simba rekuti iuye yobva yatopa nemutongo mucommunal area wakariwo nemusimba iri yes ini ndakadaidza kanzuro ndiri munini nawo Albert takaenda pada kutaura Richard Gilini takaenda pada totaura ngenyaya yekuvharirwa rodhi nemunhu akanga handisekuru wedu akanga atoti achimboendai pada pamwe mbogona kudini mogona kubatsirwa ndobva taenda pada tatamutaura dambudziko redu ndiyo yaibva ati isisu hatishaiti
zvemarodziba kana zveminda zvaakuitwa ngekanzu chiendai kukanzu. Saka ndo masvikiro atakazoita kuti kukanzu. Wekanzu wakatuma injiniya wavo kuti enda watarise rodhi iri kutaurwa sei, yakambomira sei nekuti pangogadzirika rodhi here apo parozi imi migadzira yerodhi here. Injiniya wekukanzu wakauya akatarisa akaona kuti hapadini hapagadziriki rodhi. Wakataura kuti panoda big structure kuti isisi tikwanise kuenda paumba pedu kudarika goronga riripo rakavharwa ngeuku. Saka ndo zvakaita kuti sisi tisvike kukanzu. Kanzu yazouya kwakauya Mr. Samungure nachimwa injiniya wacho akanga ambouya na assistant DA Mr. Musendo. Saka wauya kudaro wakauya wakasvika wakatenderera nemunda uyu. Isisi vana kutidaidza kuti parunesa ndepapi. Wakangosvika wakaona ukatenderera nemunda uyu wazopedza kuti chiuya tidini tichitaurirana ukatoenda kumafish ponds euyu wakati wazopedza kuti chiuya tidini titaurirana. Tataura totsanangura kuti uyu rodhi iri muchainero munhu uyu wakafenza munda wake aibva apfuura mabhikoni akaiswa ndiwana mudhureni ekuti munhu wako ungogumira. Saka izvezvo ivo havana kuda kuzozvitarisisaba kuti bhikoni ririkutaurwa iratutaura riri papi. Wakati ngekuti imimi makafenzawo waya yenyu meipfuura bhikoni, asi ndikuda kutaura kuti apo takafenza isisu kuti tizopfuure bhikoni, munda wakapiwa baba wangu ndishe azi chirima apa asi unachera makondiwo wangu tori kunze kwemabhikoni kuma1960s ini ndandisati ndatombobatwa. Saka ndo zvakazoita kuti patakafenza mundu wedu isisu tipafenze kunze kwemabhikoni uku pakapiwa baba ndiye ndishe. Saka zvadaro munda nemunhu kuti imi makafenza munda wenyu meisvika uku mukapfuura mabhikoni. Saka uyu unofanira kufenzawo munda wake aipfuura mabhikoni. Saka ndokwawakazoti tigadzirei imwe rodhi. Asi pekuti tigadzire imwe rodhi iwo havana kupaonaba ngekuti injiniya wavo wakataura kuti apaiti kugadzira rodhi papangoda bhiriji. Kwawakati titenderere ngekumusoro kweumbazi uyu havana kuenda kuongorora kuti kungogadzirika rodhi here. Plus kune minda yevamwe vanhu ngekuti rodhi yacho taitopinda futi ngei nemunda mevanhu. Saka which means taifanira kunga totanga tataura nevanhu maridzi emunda kuti tikwanise kugadzirawo rodhi yedu ingosvika kumba kwedu. Saka ndo pakapindira kanzu ipapa. Kana wakatopa decision yavo yawakapa chinhu chada kuenforcwa, hawakwanisi kuya kuita decision yechinhu chavasingakwanisi kuenforca. Andu titesani so ndinoitwa Sindai na Shambo wanowanirawo ndi wanasekuru wangu ndiri musukuru. Ndinowimba ndauyi yakaitika zvinhu zvacho zvakaitika ndisiripoba ndanga ndiri kutsvaka-tsvaka. Tractor vari kutaura ishewu ndini ndakaritenga ndini ndakauya naro. Pandoda kuti ndibatsire mambo mukatarisa bepa iri rekwaDA kwaMutasa rakanyorwa kunzi this issue was politically motivated for sure. Ndichinzwa kune chinonzi audio pawakaita hearing pamaaudios injiniya akataura zveshuwa. Injiniya pandakazoenda inini kwaDC kuti kwaDA ndada unomubvunza kuti kandi wewe mukatarisa date rakanyorwa tsamba nedate restembi zvakatosiyana. Zvii zvanga zvichiitika? Akanyora tsamba indiani, unfortunately ndakasvika uyu asiko akanyora tsamba akadzingwa basa. Then uyu anonzi Musendo uyu
ndakamuona toatamubvunza because ndiye anga ari paground, pane here panokwanisa kuti inini ndikwanisa kuburisa tractor rangu handizvo. Akati shamani, ukasatoshinga hauna chako pakabhadhana. Saka corruption yakatanga kare, even kwaMutasa ukatarisa tsamba pane corruption. Musendo anonzi Musendo PPR anga ari kumirira DA because zikatana DA. Kana mukafonera DA aripo izvozvizvi akandinyorera tsamba inini kuti nhau yako ikai aiite enda kwaMutasa. Tsamba yacho iripa ndokuzokwanise kuuya kunoku. Then pakufenza kwakaita David akafenza in 2 phrases. I'm sure kumawobve takapiwa mari rini amene kuma 97 somewhere ndo paakafenza first. Apa afenza aigumira pamabhikoni. Pandakazouya ine 28 netractor ndo paakazoextenda fence yake mukatarisa isi 2021 ko 2020 ndo paakazofenza obva abuda kuenda kunze. Mukatarisa futi ndingati kubva pamabhikoni kuenda pabani apasviki even 100 meters. It's less than 50 meters if I'm not. Futi inzira inodai kumusoro kwachoko kana 10 meters hadzikwani. Right, tichirukura inini asati akurima uyu pamunda pari road iroro raishandiswa nevillage wachiri wakatumba twematsapi, munotiza twematsapi twemiti, vachidarika naipa papo vachibira kumhiri kune chirwizo chinonzi Dora vainotema miti. Inini ndakatombototemawo miti yekwanyadongo ndikabhadharwa maybe 7-8 years so. Tikatotakura dzimwe zacho nzira yawaishandisa iri kure yashandiswa because village yachiringa yakareba ichienda uko. And road rakagadzirwa kudhara mudiki maybe road iroro ndisingazivi hangu makore ake, but unofanira kuti mudiki wakatozouya kubva kubasa achizopiwa mundeyo road iroro riripo risina kana ati panokuita problem. Okay, urutawa wakafenza andizvo, but is there anyone akauya kwamambo kana kwashe kana kwasagungu ati aiwa inini ndaitwa disturbed? Hapana, ambengu kana aripo achazopindura. Then pane tsamba iyi yakabva kwajudgment. Handizivi kuti kana muchinyora judgment munonyora kuti sabhuku kudumbu not David Vaisoi. I don't know, ndakatombozvibvunzawo izvizvo iripo patsamba yacho judgment yekwaMutasa yakanzi Ishe ngaadzosere Ishe ngaanoripedzisa. Pakanyorwa kunzi David Albert versus sabhuku kudumba. Nyaya iyo yakushowa dzaikiretwa angari Ishe. Ndosaka ndakamutano wakomana ayo ngati ngauye pana nhau yarutaura yekuti takaenda umba kwake zveshuwa ndakaenda umba kwake taida masamoni. Uyu zvataura zvekuti Albert anomusungisa ndisekuru wangu kunyepa wakasungisa munin'ina wangu aenda konomubvunza kuti sekuru muri kuita sei zvamaovharira tractor ndakonorima. Akamusungisawo nzodzipura mapo wangu. Mapurisa akauya, mapurisa ZRP ikauya ikanzi padamburwa fence ndepapi hapana chakaonekwa, but inini mafungire angu ijudgment yangu pakabhadhara. Then imwe nyaya yataurwa naishawa yekuti masamoni zveshuwa takaenda papake tikanetsa nhau yemasamoni ayabve tati kwada achiti atipe ndo pakazotipa tsamba iyi. Ndopatamubvunza kuti iwe judgment ndeyemuna 2021 handizvo, now tiri muna 2025 wakundipa tsamba iwewe due to the fact yekuti hausisiri Isheba. Ndosaka ndimbotanga taenda kwamuzindiko kwacho ndakubvunza kuti tsamba tractor rangu wakomana muda kuti rizva razoita sei handizvo, robva raora here 3-4 years orumana vane kudaro handizvo. Ndovatanzi aiwa hazviitiba ndo vakazondipa tsamba uyu ndaenda kumba kwake. Mukatarisa dhete retsamba iro ndo dhete randakabva kukansul kwaDA. Ndingafunga pane zvinezvi kana ndichadzoka ndatenda. So I think is because it seems one
yani tuma versus twakawanda. Then 2 yani element mistrust yakawanda kuti hatipunguri nyaya yedu kuendana nengino ba inopera, nyaya yedu kuendana nengino inopera. Saka isusu zvataakuita takutuma wakomana yacho waise kuona fenzi iyo nezvakaita nemabhiko everything zviripo, toita nyaya yemamiri azvakaita, then you can tospa decision. Ngavatokumbire David kuti tiri kukumbirawo kuti rodhi yedu ipfuurire kuenda kumba kwaAlbert. Just that kukumbira otherwise zvakaitwa naDavid zviri correct, nekuti kuextenda kwakaita David yadhi yake akambotedzera zvakaitwa namukoma wacho. Mukoma wacho wakapfuura mabhikoni, wakapfuurawo mabhikoni ese akaitwa nemadhibheni. Vese vakadzoka kuenda kuBairo. Saka kungokumbira kuti ndikukumbirawo Aiwa, dzinisai pamubasa. Ndosaka ndati ndakutuma vanhu. Akadambura bhiko, akapfuura bhiko rinota. vese vari Ini ndakutuma vanhu vangu wanoita assessment yangu. Handichadi bazvokutumira. Handichadi zvokutumira. Because already zvinounza confusion, because kana council iine decision pachinhu chausingafaniri kupa decision, kwandiri zvinosiyana ne, because this is communal area. Hakuna council inopa munhu munda mubhuku, hakuna. Saka simba rekuzoti wape decision mubhuku kubva kupi, iwo mutemo usingabvumidzi kuti washare communal land. Saka simba redecision wari kuwana kupi? Guys, munhu ane simba rekupa munhu pekugara ndisabhuku. Kana mukaita commercial stand mucommunal area, munhu anoita futi kana kutedzera zvipi izvozvo zvaiswa nasabhuku. Noti kuti kanzuro ino yapanapa yoyakopega shopping center isiri gazette commercial center, hakuna zvakadaro. Because ndiyo yatoti communal area inotongwa nasabhuku. Saka kanzuro ndovadi kuita mubvunzo iyi nyaya yekuti imimiwo muri kuti nyaya yenyu yoenda kukanzuro. Why? Dai ndandiri nini ndaifunga kuti zvakatonaka kwakuri kuenda kukoti chakwa Major Street. Zvazvitori nani dai makaenda kukoti kwani kwa Major Street, not kumutasa rural district center council. Because even young mutori council, munhu anotokupai advice yakanaka when it comes to nyaya dzemadistrict, maland district ari mucommunal area DDC. Ndiye anotokuadvise kuti endai take this route or take this route. Not kuenda kuti council, alright, ndobvunza mubvunzo. Council inopa decision paland iyi based on what? Jurisdiction yawainayo over this land ndeipi? Because they've got no jurisdiction, because this is not a communal area. This is a commercial stand by. I mean, munozereza kuti tiri kuti tiri mureserve handizvo, hatisi mutownship ba. Saka iyi kana tiri mureserve tsamba iyi haishandi ba. That's why tiri kana maenda ikokoka munhu anonorakidza mugano when it comes to nyaya maissues emadisputes emugano, munhu anodaidzwa kuti titaure kuti mugano yakamira sei ndisabhuku noti council. Saka payauya sahani sabhuku asipo, kubva kutora tiendesi kukanzuro, buda kuti kuenda kubasa rekuendera izvi, ngawadzoke kawasvika wagadzisika nyaya wakatonga.
Ngauzoke waenforce. I got a decision. It means this decision has to be enforced. Who is going to enforce on their behalf? Kana waine jurisdiction, they should come back and enforce zvawakati takaita izvi. Because I can only enforce zvandakaita. Zvandakaita inini ndo zvandouya ndo enforce. Not zvandisina kuita. Saka ndikuti hey, let's revisit this issue. Ndakutuma kumana wangu inini watarise zvangu inini zvandoda. Ndopa decision yangu inini. Because ndikutoona kuti nyaya yenyu yaane mavhesazi, vamwe vanoda Ishe akaenda, vamwe vanoda aripo, vamwe vari kuti wakaenda ndiye akashaisha, vamwe vakati aripo ndiye washaisha. Ndoda nyaya. Yes. Sorry, ndio pala za sababu. Ando babonga, ni last kuni hawa. Abantu bamina. Kuna ngone amuziki kamotao. Right. Nawe yangu pa nawe road ya vari kutaura. Yangu kuti sekutaura pamaita mambo kuti muchaita kuti puye vanhu venyu mini. Mchimbo yana baba wangu. Wezi mawa kutaura kuti ayi wakazodai. Haindimbo dzana sekuru. Iwo ugara wakana sekuru kupiwa. Ngepana kudumba kwauri kugara. Nditika. Saka chandiri kukumbira kudarira mambo mutasi. Ndechekuti pachauya delegation. Vana baba vangu vari 2 wabva washandisawo nzira yawakasvika. Vana baba vavo vari 2, baba vauyu, baba vangu, baba vauyu, baunini vangu vari kushandisa. Ngoti pari izvozvizvi avo vachaenda kugadzira rodhi kwawakanzi wagadzire vari kunodzika nemumunda mangu. Avo izvozvizvi kwavari kufamba vaipinda napo premise yangu munda mangu ndoma ndoda kurima inini. Mwaari kufamba waipinda napo izvozvizvi kwavari kuenda napo ndiwo mangu vanoti vagadzire munda mangu. Saka ndiri kukumbirisawo kuti panouya chikwata chekunoko hachikumbiro kuti avo varume vari 2 avo vakadzira yavaishandisa vakasvika ini sikazodisturbi inini ivo naivo inoita kuti vabvira ngoti pavaifamba napo vozi vakapiwa nana sekuru vakasvikawo pana nana sekuru vana baba vavo. Ini padode ndakasvika ndepana nzvimbo ndeyana kudumbu ndakatopiwa ngoshandawo uri apa mfana. Saka inini ndiri kukumbirisawo pane ndakushanda ndakushandawo pangu kuti nchavhara ndikatopara pangu ndinge ndabhadhira wese wangotanga kuti uya kugosungisa inini. Saka ndikukumbira kuti vavhura kutedze vavo pavaidii pavaifamba napo vana baba vavo varipo. But let's have my access point is but access point is in no man's land. And hakuna panovharwa access point is haivharwi. Because hakuna nharaunda isina access point. Because vanhu vanoda kuenda kudhipi, vanhu vanoda kuenda kudhipi, vanhu vanoda kuenda kutsimi, vanhu vanoda kuenda kuchigari. Mombe dzinoda kufamba dzichienda kudhipi kuenda nekudzoka. Vanhu vachada panofamba nemombe vachienda kuno kwavanofudzira kumafuro. Saka mukafenza everywhere dzinoenda nepi? Because you must think pane munhu akagara pakati apa, pane akagara ava wese ava wakafenza uri pakati apa unopinda nepi? Akatenga moto asiya mashopu just because munhu hamuda kuti apinde nemotikari. Zvinhu zvatonetsanaka handi zvinhu zvatofanira kuti kunetsana. Let's respect zvinhu zviri very simple zvinoita kuti kugara kwedu kuite sei kureruke. Handiti izvo zvakambozva kutaura fana havakaunza nyaya ndimi madhara muri 2 ndimi muruvharira. Handiti asi kwamakazi nekanzuro uku muvhure because kanzuro yakanyora recommendation. Handiti conclusions and recommendations after both parties were given room to air their opinions and positions, taking cognizance of the observations, the conflict management team concluded that 1.
Complainant can create road space between the two boundary fences to access his homestead by road. An alternative access road could also be created either side of the defendant's fence, and the accused declared he had no objection to the option. And masoza taura zvakataoneka ndochero zvinoda kuti imimi musaite kuti haivhiwi, kuti dambudziko renyu muri tsudire kuti haivhiwi, ndo dambudziko renyu hombe, haivhiwi ndio dambudziko renyu hombe. Andi fenzi zvainoyewa chete kuti you simply want protection, zvinhu zvako zviri muyadhi mako. And but it can also work as a boundary yako nemunhu ari next to you. Asi hazvirevi kuti kana unoda kufenza pako dhinaya munhu wakawakidzana naye access to his property. No. First thing chaunofanira kuita usati wafenza ndechekuti ndikafenza apa munhu ari uku neari uku neari uku wanofamba here, wanopinda here. Alright, uchakanganwa kuti wafenza kana wobva wavharira nokuita utsinga, asi uri kukanganwa kuti uchafa. And musi waunofa kofini rako rinoenda nepi? Because kana munhu ari uku akasafenza paya akafenza and musi waunofa kofini rako akatakurwa nenharo dzako idzodzo, vanhu vakakutenderedza uchati panapa hapapfuri nemakuda, hapapfuri nemagofini evanhu, panondipa munyama. Saka unopfura nemudenga here, uda kupfura nepi? Fungawo about life. Unozwa? Fungaiwo neupenyu hwauri kusiyira vanhu iwewe wako, kuti ini kana ndafa vanhu vachasara vachidii. Kana wabva hapana anenge achakubvunza nechi. Chindini pere chindini muri vanhu vamwe chete, andi muri vanhu vanomwe chete, ende muri kushiya zvinhu zvamusina kushandira be, zvinhu zvamunonetsana handi makazvishandira be. Makasvika bhaisi ngepadumba, muchandofawo bhaisi padumba, wachouya wachifa ngepadumba. Saka imuda kudini? Ndo saka izvona misha waine mitemo yekuti misha yedu haifenzi. Iriko misha ine mitemo yekuti misha yedu ino haifenzi. Why? Because kufenza kuno create a conflict. Pamwe pacho, if you are not careful. Unobviswa fenzi iwe 30 centimeters. Kuti wapinda kuyadhi mako ne 30 centimeters. Bvisa. Asi kuona zvakadaroka. Isaini yekuratidza kuti hausi kugara nevamwe zvakanaka. Kuti ndibvisire waya 30 centimeters, bvisa, nekuti hamusi kuwirirana nevamwe. Ichi chinhu chekwadumba ichi, endai mugare pasi semhuri yekwadumba. Come up with a position yakanaka inofadza munhu wese. Munozwa? Izvo zvakamufanira. Mupandane right yekutaura kuti hazvina kuti mupinde, kwese kwamuzi mupinde, hamupindi ngekwangu. Ende zvekuti muri vana baba hamupindiba, pamutemo hamupindiba. Mukatopinda kwake makutrespasa, can sue you for that. Saka zvinoda kuti mugarise muwirirane. Ngatidzoke, let's go back to basics. Kuti panapa taipinda pamusha pataipinda nepapa. Taipinda nepapa. Ngatidzorere ipapo, ngatipinde neipapo. Asi nyaya iri kunetsa iyi ndeyekuti hamusi kuwirirana bai. Saka kupinda kwakunetsa kuti mupfuure neapo, because hamusi kuwirirana bai. Ndo dambudziko riripo. Because mwafunga kuti mukapfuura munhu masiya madonedza tuto twenyu. Ndo saka mwari kuvhara. Hamusi kuwirirana. Ndo chokwadicho, hamusi kuwirirana. And the fact yekuti hamusi kuwirirana ndiyo yakukonzera kuti muvhare zvamunovhara. Ichi hachimbori zvakawanda, vakomana vangu vari kuuya Tuesday, Wednesday, endai ipo pavo. Maona road yacho payanga iri yekudhara yacho, mobva madhirowa ndikuda map yemafenzi acho aripo kuti akamira sei. Ndiri kuda futi mabhikoni aripo anoratidza mabhaundari mauya.
Mastenza. I want a sketch map. Yemamiriro akaita chii. Titesana. Tuesday, Wednesday, chive marungana kuti mukuya rini mwamadzika iko. Izvimwe zvese chimbokanganwa izvi zvese izvi. Chimbokanganwa chimboita kuti hapana chakaitika. Because iyi akoti kuna mamba akanga ari kwa nyaya yanga yakadzoka kuna Ishe. Ishe yakanga ipinda mudare rei. Yakapinda asi ndopa wakanditi iwo usishe. Ndopa kwa nyaya yakanokumbwa kwa akati hamusi Ishe ndiani. Ndiye nyakumanga Albert ndo. uyara Uyu. Albert munhu ane dare ro ndiani. Munhu ane dare ndishe. Saka izvi akaura zvekuti inini ndakamuti hausi Isheba uri kunyika. Asi taura chokwadi. Ndikamuti taura chokwadi. Saka sei dare risina kupera. Iyo ndio wakatadza kupedza dare. Aida kupedza sei. Aiwa pamambo kunga dare iri risina kutongwa zvakanaka. Saka mambo akazodzorera paari kuti sei. Wakadzorera paari kuti iwe nyaya iyi handiyongounza kwamambo ndo ukadzirisa. Mamboti futi hamuna mukatarisa madhesi andinawo panapa pawakatonga nyaya yefensi nzizwisise ipa yefensi aishowa mateti mairi right dare risina kupera ndera uyu akanga amhanganira uyu yemasamonzi atatu taura ndakati ndakaenda pamundu wari kutaura kuti ndakaenda kumba kwake nevanhu vairava toti toda masamonzi awakasungisa uyu because dare rakatadza kupera because uyu wakati hausi mubhuku mangu ba aibva abvumawo kuti aiwa wana hausi mubhuku mangu ba wabvanzi saka iwe unotonga sei wanhu vasiri mubhuku mako ndo vakabvaperera sei statement roripindurei mataura zvamataura regai ndisiyire uyo ndiye akanga aripo padare pacho. Iyo unenge utaura chokwadi ndichataura kuti statement rakabuda zvadii. Right, mushure mukakawadzana. Kunga matoona kuti pane kusawirana kwemadzibaba angu. Nditika. Wakaenda kwa Ishe. Ishe vari apa. Ndofunga chodiwa tanga kutaura chaito kuti padai wasonga vasi Ishe. Wataurudza vasi Ishe munhu ukatsikirwa zvakanyanya. Ukashatirwa unoti uzi ndibaba wangu. Asi zvawataura zvokuti ndakakusungisa zvakwana tikamuti unzai uye nemasabuni ekusungiswa kwamakaitwa neuyu. Mino munouya nawo here baba? Chakaitoti awanzi havasi Isheba. Chakakonzeresa kuti uyu azotaura kuti uyu hasi Isheba. Uyu wakataura zvebato wari mudare. Zvine kodhiyo iripo kana muri kuita nematairisa. Zvakataurika handiti? Wakataura. zvakataura zvechi taura nyaya yekuti Wakataura zvepolitics. izwa mataura zvechi Kana wakutaura zvepolitics. Hasi Isheba kana wakutaura zvepolitics. Tiri padare wakutaura zvepolitics. wakanga ati Right. Wakataura kuti uyu mukomana uyu ari bheti. Handiteereri ba. Une musikazwa. Ari bheti zvaine musikazwa. Razurukana usabhuku. Right. Zvarukana usabhuku. Wakawanda vanhu ava. Uyu urutsigirana nevanhu vake bato rake. Saka baba vakazoya nemavheti ake. Right. Ndapfuura iyoyo. Ndo zvakakoze mvuku yata unoziva. kurungarangara sakarangare ndati uyu wati iwewe Ishe wakataura zvemapato handi ndo zvakarwarisa uyu
Ndio zvakaita kuti zvakashaishe kuti hausishe Uyo abva- ndozvandodanzwa mawedzi ekuti wakatinyi ita mawedzi ake aishe akataura kune uyu manye nenyaya dzepolitics dzawataura kuti pakataurwa zvebato yes aiwa kutaura kune ava bvauti chiya kana tautaurwa zvemabato tiri mudare mamamboyo mambomutasi seitiva kuti ndishe wangu ndazwa iyo uyu wakabva waine maovhetereni ake mawitnesi wati wapinzire nyaya yekuti waovhetereni muringe mungautaura zvinhu zvemubato handiti ka no pane zvamuda kutsvaya kupinga iyo wavataura kuti uyu wakavaine maovhetereni ake as witnesses ko uyu wazive triple c angaine mawitness api angamgonano munharaunda sechii uyu mawitness ake angari maovheterens uyu mawitness ake angari vanhuwo wetriple c aiwa tozvanokuzoirizvatoaakutaura kuti chandisingadi zvandauzotaura ndechekuti kana tiri panyaya handiti ngatisatonge nyaya tichitarisana kuti uyo uri kuita chechipa ngatitaure izvi zvamakatoita izvezvo ndo zviri kukonzera discord yese iyi idiscord yamakonzera nezvo makaenda kuita padare discord yese iyi yabva pamashoko enyu yamakaexchangea padare agara ako pasika munotaurati ine hangu zvokutaura zvakawanda ndafara hangu wapumati wegiraundi ngawauya watarisa hapana panozi panotadza kuita rodi kusada kugadzira rodi ini ndinogadzira rodi ngepigi nefofo mota ichifamba hakuna kumbozi kune vanhu ba kumusoro kwomba dzangu igomo risingagari vanhu musoro kwomba dzangu kwaitofamba zvirei zviya kudhara saka ngoda zvakugadzira rodi uchazomuonepi munhu anokugadzirira rodi kusada kugadzira rodi chete wekanzuro wakabvira kutenderera kwese waibva wati apa panoita kuisa rodi imi michigadzira irodi kupfuura ngepana patakagara pamakwira ngekumusoro kwomba dzemunhu pamawadzika kuenda paumba penyu zvese zvirikutaura zvichakamireka zvimwe zvingekunzvengatsveka inde yakuti kakukama wani musi pagiraundi ka zvinoda kutarisa pagiraundi pacho shuaidi zvakanaka zvakadaro chinhu chatisikafanira kurasika munda wemunhu, get me right, munda wemunhu munda wechii wemunhu. Nyangwe mukaisa chinhu chepublic mu-private property, it means that the owner of the property ane right yekuti nguva yafunga kuti handichachidi haachachidi, ende hapana zvamunomuita kuti nyangwe muine 500 years muri kupfuura naye parodha, asi imi magara muchitoziva kuti patimupfuura naye parodha munda wamaJackson. Musodoti maJackson handichadoti kuti mupfuure nepamunda pangwa, musarwadziwe because munda wamaJackson. Panofanira kuita difference between no man's land ne-private property. Ipapo ngatichite sei? Ngatipazikane ipapo kuti ichi chinhu ngepasabhuku because hapasi pemunhu. Nekuti apa munda wamaJackson asi tiri kupfuura nemo ndo pane road izvezvi. Izvezvi ndo pane chii? Ndo pane road asi hapasi pedu. Izvozvo musazombokakavadzana neno. Because the owner of that land munomuziva but munoda kuhwanda. Musahwande because muri nzvimbo iyoyo munomuziva. Sei imi munoda kuti imi yedu kuminda hatidi because ndekwangu musamboengeko.
ko apa pane munhu wamunoziva sei muda kupfuura nepo imuchiziva mulidziwepo zvakaba imbavha dzese bhazi wese wati tu imbavha uyu akapfuura mabhikoni uyu akapfuura mabhikoni saka nyaya yapo yekuti iwe wakapfuura ini kana ndakudzoswa newe dzokawo anyway wakomana uri kuya tuesday wednesday toita kugadzisa nyaya iyo handi next